I'm going to go to the house. Ndinokuchingamidzai vateereri, ini ndinoitwa Sister Wesa, ndabva kuCapital Studio. Ndina mukoma vandinawo vanonzi Viper, neDVD ravara ndakabata randinaro rinonzi Zinomuroi rechimurenga. Riri kutaura kuti rine masongs 5 embira. Mungatitsananguriro here muchidimbu kuti makatanga rini uye zvakambouya sei mupfungwa menyu kuti mutange kufunga zvembira izvi? Ya, tete ndinotenda nenguva yamadai kundipa taura pamusoro paalbum rangu iro rinonzi Zinomuroi. Chirongwa chekuti nditange kudzidza mbira ndakatanga ndiri mwana mudiki zvino ndine 17 years ndichidzidzira mbira. Mbira ndakazoona kuti aiwa ndomusambo wandingatofamba nawo nekuti chirongwa chembira dzinonetsa. Mukaona vanhu vazhinji vanotadza kurekodha mbira vachirekodha magitare. Zvinhu zvinonetsa ndosaka muchiona muZimbabwe muno muchaimo tinenge tine vaimbi vairi kana vatatu vembira. Wemagitare woita kana 1000. Saka mukoma Viper, regai timboona vhidhiyo inoteera vanhu vachimbovaraidzwa nevhidhiyo renyu rinoteera iyi. Ndinotenda tete. Why, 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 why
baisa wo ye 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 ujandi baisa wo dia dia Baisa, ujandi baisa, ondia, ondia.